Ndichatoita kuti mangwana ndimukire. Nditeere mangwana kuseniseni ndomukira ndodini? Motevera ku. Totevera ehundi. Handikwati kwadodoka ndichadini? Zvandichazwa ikweyo ndichangoitaurira hama dzacho. Toona kuti todini. Oh. Kana iri mari ndichangovataurirawo. Meno mari kicho mune mandakapera kushanda ndikateera pamwe ndopi ndichipiwa dhora apa ndichipiwa 5 dollars pane kwandakaforoma zvidhina zvangu ndasati ndabhadharwa ba. Oh, alright. Eh, ndozvandichatoita mangwana. Ah, pamwe zvinoita. Ah, zvinoita. Eh. Ewe muzukuru zvina iye hako sadza. Oh. Iye ndato Ah, ndinozoya. Hayi ndichizoya. Apa ndabva ndatoshaya kana nzara yacho ndezvaitika zvandavhirikidzika. Kuti kudaro here muzukuru? Ah, zvandishungurudza. No, zvinoda kukasika uzorora. Mira ndimbotarise wangu wepanext apa kuti waripo here kutaurira wakomana vanogara paseri apa. Wauyawo kutora uende kurara nawo. Zvakanaka. Eh, ndinodzokera. Mukadzoka ndada kuzokuimbira mazano ndari kuita zvekuimba. Uri kuimba? Eh, hayi ndari kuimba. Ah, kubva ndikavadaidza zvaunobva watanga wauya rega ndenge ndagara watanga wandiimbira. Ah. Uri zvekuimba? Eh, Gara padhuze. Daro daro. Kuimba uku wakatanga sei sei kuimba muzukuru? Kuimba. Eh. Ndiri pachikoro saka papa ndaingoita zvemanhetembo papai. Saka pandakazoti kumberi uko ndakuenda ndakutoona kuti ah kuti manhetembo manje habhadhariba. Eh. Ndatanga kudini kurekodha ndatanga kuimba album yekutanga Darwin Moto ndichoitira ngandiri. Hayi kafaririrwa nevanhu fani. Inozi? Darwin Moto. Daure remoto. Darwin Moto. Ndazoita dudu muduri. Aiwa ndononokera. Chimboimba tizwe. Dudumuduri manje. Dudumuduri. Ehe. Eh. Ndachara kuimba ndakamira kuitira nema-action acho tanyatsa kubuda. Ita tione. Inenge ichinzi ndikati dudu muduri mune muchiti katswe dudu muduri katswe katswe dudu muduri katswe dudu muduri Katswe, katswe dudu muduri Katswe, katswe. kubva hondovhalisa gambe katambarare tichitinyambira marimba nemagitare tosunda mushando hesa kubva mutare nemukwende torikwira bhazi kachambare toita zvebasa takananga kuharare hari makuwerere pamusika wepambare tonanga gwanzura kumabaro kuna ndare mufaro zuva rese huya wangu titandare tonanga dharuweni kanyinyombwe patsakare tiri pagochigochi toenzera hatirare dudu muduri Katswe, katswe. Dudu muduri. Katswe, katswe. Dudu muduri Katswe, katse katswe. dudu muduri Katswe, katswe. Dudu muduri Katse. katse ah Stress dzangu dzambopera. Eh, Ndakuenda stress ndagara kuda nawo. Ndipindewo. Ndadzokera muzukuru. Madzoka. Ndawashaya ndandakanganwa zve nhasi mugobera. Wakomana ekunoka waenda kuyouth get together kuchisuko. Waraiti. Eh, madhowa ese akapera ovharwa ndandokanganwa nhasi mugobera wanowanza kuenda kuchisuko kuyouth get together. Saka toita sei apa? Ah, hapana chakaipa pamuzukuru. Ndongokuwaridzirawo kunoku. Ini ndorara uko. Wati tingadini? Ani ndoimba yasekuru wako inoyi. Ndizvo zvazvo. Ndiyo imba yacho hadi kuwaka pa sekuru wako. Sebera ko ndikuwaridzire uko. One. Sekuru wako nharo kani vana wese kubvira kukurira munomu. Imba imwe. Inhamo. Asi ukamutaurira kumwa mhamba. Ah, unenge wamugonera. Doro vanorida Doro muzukuru gumbezi rauri kuona iri kuri kichira uko. Hatengi pamuzukuru. Ndimakatoshandira. Ndinoshandira muzukuru chekuita Ndima nhamo. kutowaka musha wacho. Ndini ndakutowaka. Rarako ipapo muzukuru. Zvakanaka. Muzukuru. Mbuya. Yaugeza. Ona wakanganwa tawo nesuru. Oh, ah. Maita basa. Tinya, mangoma ndikurova nyangwe vakadzinya. Hapana chandimisa ndakatotikinya. Batanire mangoma ndiro ndakatinya. Tinya, mangoma ndikurova vakadzinya. Hapana chandimisa ndakatotikinya. Batanire mangoma ndiro ndakatinya. Pamangoma ndiri kubisa ndabatidzwa ita. Hapana chandimisa ndiri musiporo zvechita. Tiripo rikasandivito rasvibisa zita. Wotokwira kamaladha kuti usvike Jupiter. Kwandabva ndokachana kwandiri kuenda ndasvika. Gore gore export mature ndiseta. Handife ndacheuka miridzo yemahita. Mbuya maita basa. Ndatoteerera kuimba kwako. Ndanga ndichikotanda. Ah. Kule. Kule vasvika mbuya. Ah, wakomana ka zvakaoma wakomana. Ah, mawani kukuya. Ah, kuuya uko. Ah. Ai, na ndakazwa ngekunerwa wena. Makanerwa? Ah, mapurisa eparuda angomboita here? Kumama munokuwadzwa here zvino? Ai, ndakakwara zvese izvi Gumbo zvekuti rino ndatanga muri kwamine. ai indare zveyo ndakanerwa iyi ndakainerwa padhuze nemotika payapo muzukuru wanga uchiri. Kana nini ndaka Akomana varume wangonera. Makanerwa? Eh, asi manje iwo ari kuti mbanje pamwe ndichasiya handisi kusiya pambanje. Kule mausiya. Eh, torani bonde torani bonde ndibvuro kuita zvekugara pasi kwako mubvuro ndipa bonde apa hanyama dzangu dziri kumboita here? Zvese izvi zvese izvi Kukonza apa kunerwa nemapurisa. Ah, zvese zvangu izvi zvese izvi Utsinye. Saka marara muchitokisi. Bambo bambo mundarara macho baba mamutoriwo kuti nechimwe chikwata changa chirimo imomo. Ah, Kule munosvika mafiri. ah, muzukuru apo ndakatanga ubvi kwazi Ndigare izvazvo pano papa. izvazvo ndakati ndakati ndasvika uko zvoku ngoni ndasvika uko handiti wewe wanga uri two ndakazotanga kunerwa futi ngewamwe wanyowani wanga uri ubva kupinda kazi kwazi kwazi atitenda ngembanje asi izvo ndakaita zvacho muzukuru hayi mhepo chaizo ziyai sinzi ndakabarwa handisati ndambozviita futi ba kuti munyika muno mukuti shuwa munhu angotenda munhu nembanje apa nepo wanga waramba hope apa Ndanga ndataura papa. apa tabvira kutakurwa mahara unoziva mukadzi wangu soka zvakaitika zvacho zvazvakaoma tabvira kutakurwa mahara bva ndati "Ah, reka ndidi ndibhadhare achiedzwa chaicho chaicho Baba wachipo. Handipaipa ndakasombotaura. Rekera anoputa mbanje. Rekera anoputa mbanje. Zvona izvi mukadzi dzinondipa chiwindi. Makava maita chiwindi chekupa mapurisa mbanje kuti kwai mazvita nyima Ayo, akamotika yacho yanga rimbori kunga yemapurisa ra wakachiona senyi mugweje uya uyu. Kete kete kete. Chikerekete. Kuda urasisazve ndizvo vanoita kana pane nyaya dzauri kuferefeta. Yanga iri motika yekutotika yanga iri kutofamba futi iri kutofa futi. Ah. Ndakatoshama kaini ngekuti chakaita kuti ndibhaizike manje ngechekuti handina kuziva pa kuti mapurisa angotombofambawo futi nemotika dzakafa ndi ndiwe traffic iri. Ndiwe traffic. Kuda kurasisa vanhu. Kurasisa vanhu. Zvino ndi wakatorasiswa ukakuwadzwa. Apa mari kamari yako ndandinako kese tsvai. Eh, matosvika ndoda kutobuda ndandopedza zve nekuchinya ndikati nditevere. Apa izvo iso ndabva ndazi kwazi mhosva yangu kuti ipere ndingofanira kuzosirasha futi pakiriniki apa kwazi community Community service service. mwezi wese. Mona zvingonyadzisa baba uchipo imwe. Ah, zvakaoma kani zvakaitika zvacho. Saka pamoko mange kudini uku? Kukuruzhika kukuruzhika. Asa kuita zvekumudhonza kani. Ndandiri kuitwa zvese zvese umwe ari kundidhonza umwe ari kundidini umwe ari kundi apa umo ndazoenda korara macho. Eh. Vhura kuti toilet iri apa. Tsvina munhu ari kutoita tsvina apa uri kuona pakaimomo ngemekunyarana. Ndosaka kuchizi jeri. Zvakaoma. Pane mvura iri kupisa here mumbonditouya apa wakomana nyama dzangu izvo dzapera kuita ka. Hazvimboitiba. Apa pari kuita kunge mune bhora kuti kuri kuzvimba hameno apa. Kuzvimba uku. Chimboma chechi seku seku. Imbonditowa imbonditowa itoni. Ah, it's very funny maningi zvakaitika zvacho. Hazvidi Tenda Mwari. kudzokerwa. Eh, unje. Komana. Manje mungodini avhura kutotowa kunze kwehembe kwacho mukondoisa jira riri kupisa. Kuda kutoiwa kumusoro. Musoro. Eh, ngekuti ha magaro angu inene haanyanyi kuzvimba haana mazvimbiswa pamusana ndiwo une mazvimbiswa. All right. Mvura ichapisisa muzukuru ino. Madini maitononotsa. Kubatika ayo regera kubatika. Ati munditowe musana. Ai, ai, urundipisa kani? Murundipisire nyika. Ona Sorry. ndokuti mupore. Aiwa aiwa Seko. zviri kunyanya kupisa izvi mungonditowa mushe dika. Asi Kurorwadza. matumbura kuti mandibatira pano kani? Kubatira pano udini baba. Ah, towai mushe. Kuti wamushe wa. Kana tiite kusunga. Kusunga kusungenyi? Kuti musa Ah, ai, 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 ai. Apa ndo pakanyanya kuzvimba mira nimbokwati uko. Ah, ndazozvifunga towani makazvimba makazvimba basi. Ti makazvimba makazvimba. Eh, tsvakani makazvimba mungotowa makandozvimba. Manje makazvimba mwiri wese kapo. Mubva mangosangana mwiri Nemusoro wese wacho wazvimba. Nemusoro apa pa pangu panenge pari kuita zvekudhumiriswa. Asi mamurudhumirwa kumadziro kani. Ah, paruda pane chimwe chimupurisa chiri ipapapo akachingoita. Vakomana. Mungoziva munhu asungiwa foya akanehwa ngeumwe munhu angobhema wafoya asi ari mupurisa. Ifoya mbiri dzinenge dzasangana. Ifoya mbiri dzasangana. Vanonga kuita zvefoya basi basi. Iwe Haunokwazi. unosungwa nemapurisa iwe uri kuputa. Towani apa apa. Pfungwa idzi dzinoita Hai. mushe dzikanerwa nerwa kudai musoro uyu. Tsaona chaiwa. Tsaona muzukuru. Ndakatoshaya kuti famba sei. Ah, ya, Pachine pamwe? Aiwa zvirunga zvamboita hazvo manje. Ah, zvakaoma izvo. Ndimbe jira rofuka. Jira rekufuka kuti ndi ah, jira rekufuka nguva ino here? Ndunga ndarurozwa wadini ndi. Wadi. Ya. Masuku ati anyatsobuda here baba wachipo. Ndikaimbogare pacheya apa. Ndakutogara papasi. Saka iwe muzukuru iwe wakazofamba senyi iwe wakazopangidzwa ndiani kunoku iwe? Ndakazobvunza zve vanhu vanga vari pamakandise nemota papa. Wakakupangidzwa haba eh? But wakomana wacho wanga warira ndakaona kunge wanga warira asi kamufana kepauya here aka. Kachiya nzimbe ndikukabvunza kuramba kakanyarara. Ndazobatswa nemumudhara achibaya shiri nerekeni. Ah, Ndikozve uyu pombi wekwabhibho ka. Iyezve ndamubvunza kuti ndiani ndipombi. Eh, kakasina Eh. chimata here. Ndakabvunzawo pombi here. Ndakatofunga kuti pamwe kakuita mafanizo. Manga masangana vechimata. Saka- nani kani Aiwa tombori nani zvako zviri nani but chimata hachina nani ba. Sekuru munondiwa nzira asi ndiri muzukuru wenyu asi Chete vanhu vechimata munhu wechimata kana akaenda kuchikoro zvaangoita kana pafoni chaipo hafoni ba angosenda message. Ngekuti pakunyora hapana chimata handiti ungozviona mari haizoperi ba ndiko kunozi kueconomiza macost. Munhu wechimata haafaniri kufona ba ngekuti ukada kufona unogona kutora nguva kuti ha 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 uda kuti halo ha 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 lo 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 lo, lo. Mari ingopera. Sekuru muri munhu akura muziva kuti hanzi seka urema wafa. Zveshuwa. Ipapo shuwa aiwa kutamba hangu akandiruseka urema here. Muchiri kubara kemi. Kana zvadaro so ndingomira asi watobva wandiisira mhiko ka yekuti Muzukuru ndichabara munhu wadaro anouya ngei? nechimata. Ngotaura zvandibaya moyo. Ah, kutamba hangu Kutamba kutamba hangu kwasekuru kani muzukuru wangu. muzukuru. Eh, Right, right, eh. Kutamba Saka kwasekuru. zuro iwe wakati wakabva wabva uko bva wauya wauya bva bva wadini wararepi? Ndangurara imomo handiti Uyu makarara senyi panapa wakarara panapa? hundi. Makazvifambisa senyi mai Chipo kuti mungorara muhani room nemuzukuru makarara senyi? Ndakangomuwaridzirawo kusaidi ndobva ndarora. Taurai muzwike muri kutaura zvinhu zvekunga muri kuita zvekuda kusiririsa Imba icho handiti ndiyo imba Kana imwe ndiri here? kubvunza ka kana ndiri kubvunza ika taurai musaita kunga izwi riri kutengwa ba hamuchajiswi ba imimi mazvizwa. You are not phone ingozi ingopera moto. Talk to me semurume wenyu andika. Ndati makarara senyi muhani room. Ndakangowaridza kuruti kukati uku ndobva ndamuwaridzira bvareko ii ndobva ndararawo kusaidi uku. Makadini kumuendesa kwakomana uko kunext. Ndakaenda kotsvaga wakomana ndibva ndazwa kwazi wakomana ndiwaenda kuchisuko kuyouth kuchechi. Ndibva ndashaya zvino mwana ndinomuisepi ndibva ndangoti hazvinei hazvo bato chingorara tese mumba macho imomo. Ndaimudini mwana. Shuwa Ayo nyarara iwe. Tarisa. Utori une mhosva futi iwe. Makaita izvo muri kutaura izvi makaita do makaita rekuti makavhara do. Takavhara. Makaita sei? Takavhara. Ah, kana zvakadaro so sarai mugare. Ini ndatubva panapa kana yakatodai soka ndati kuenda kozviuraya. Ngei? Handigari pa zvinhu zvakadaro so handingambogari pa kuti iwe ungorara neuyu ane ndebvu dzakadai so ungorara Ndimuisepi mwana, maina ndimuisepi. Mungafungire Mangwani ndimudini mwana. Imba yacho ndiyo imba mune imwe imba here yamakawaka maiti wadii kuzoradzika mwana muimba iyi. Imba ipi? Mune mwembe here Ndati yamakawaka? maitsvaka kana kwasabhuku maisvika kubvira kubira mhiri uko kotaura kuti kuti muone kuti uyu angorarepi uyu ngekuti izvo izvo makaita imimi nemwana uyu hamurari mumwemoba ngekuti uyu ati mamuna mukuru. Saka kana kana imimi muri kuti imimi izvo makatoita zvacho izvozvo izvo musha unowati wanu mukosara muitonga ini ndati kubvira kuenda nepundo ndati kuenda kuzvisungirira. Ndimamuna muri ngofungira nyu zvisina basa bamuti ndakadini ndakangorara basi nemwana nhasi kwakutoedza ndikaregai ndimutere mubva matosvika muti ndinodii nemwana handi muzukuru wenyu mwana hanzvadzi yenyu here uyu? Muzukuru mwana hanzvadzi yenyu atikwede. Kule musadaro ba. Vatevera ndokutozvigona. Zvakaoma. Ah, inini ka inini ndiri kutozviuraya ke unzi muzukuru muzukuru haangamboti kwazi shuwa shuwa muzukuru angu muzukuru angu rara muhwani rumu nemukadzi wangu here panapa ndakushaya kuti ndiende ngepi kuti ndikwire so ah kukwira so ndingoonekwa uko eh but ya rega ndizvikande ndiende kuzvikanda mumvura uko rega ndiende kuzvikanda mumvura uko ah but mumvura umu kamu mumvura mune zvakawanda mune makarwe mune njuzu mune zvinhu zvakawanda mumvura umu ndiite senyini Ndigare ndagadzira tambo yangu nditsvake pekuvhura kuzvisunga ngekuti nyika ino yandiramba zvekwana mukadzi ati urara nemuzukuru muhwani room zvakamboitikepi izvo zve panapa ndingozoonekwa nemunhu angondiona panapa handingambodheererwi ngemuzukuru ba inini kuti shuwa inini ngoti inini ndasungwa ndasungwa inini shuwa iye oti kwazi ndarara nambuya zvakamboitikepi izvo izvo Izvozvo hazvifaniri kumboitika ba izvozvo izvo. Saka ndichaona kuti ndichaita sei. But haa rega ndizvi rega ndibvire kuzviuraya. Rega nditsvage pekuti ndingozviuraya. Because ka hapana zvandingambozviitewo. Haa but but rega ndidzike kudhemu dika. Rega ndiitonga nda. Haa but kudhemu hakuitiwa. Eh, ano rega ndipinde musango umu ndizvisungirire. Eh, mune nyoka. Ei, inyoka kai. Ah. Manje ndozvisungirira kupi akoma? Ai, norumwa nenyoka. Rega ndichinje. Rega ndichinje. Ndingambooni chekuraramira dada. Hama, hadzifaniri kuuya kundiona vaziva kuti ini ndingogara ndingogara mumba mangu ndiri ndingogara ndiri ndingogara muhwani rumu. Chinonorira kumba kwangu chii? Eh? Chaunorira kumba kwangu inini chii? Aunyatsa kutsvaga pekunyatsa kuzvikanda. Pekuti ndingozvikanda ndiri. Tsvaga pekuzvikanda. Vanhu havafaniri kuuya kumba kwangu baoti kwai ndine one room inini munhu ouya. Ayi better ndife hangu inini. Kuzviuraya hangu inini. Ah, ngekuti ka hazvimbonyatsi kuita ba izvi. Ndanditange ndanamata. Baba nditorei henyu. Ndati unamata ini. Kuti pane angandione ndiri panapa? Handifungi kuti pane angondiona. Panapa ndipo ndiri kuzviuraya ndiri panapa. Regai ndimbomire pichana. Hanzi kuti hazviitiba, hazviitiba. Hazvimboitiba. Saizi yake iyi. Ngurira nemukadzi nemukadzi wangu inini mumba wani inini. Hapana ba zvekumboita. Ende hazviitiba. Nokunyisa ngomunhu kuti abva aenda ngepi ipo papa. Iyazve hembe yake yadonha apa iyi. Ihembe yake zve. Eh. Iyi kai. Ndiyo anga akapfeka. Ndiyo anga akapfeka. Eh? Ah, ndeyake shuwa. Ndinomutenda ngepi. Ndiyo nzira yacho tiri right jambai. Ngatifambise aenda mudhemu munhu. Ati mudhemu so. Kune dhedhemu. Ah, ngatifambe. Ngatifambe. Muzukuru ka akauya nezuro uyu. Handimuna waziva pamba pedu imba ngeimwe. Ndibva ndarara nemuzukuru mumbamo. Iye akati kwazi mama kutodana nemuzukuru. Neuko utarise muchini. Pamwe angona akagara. Wamwe tawatire kuti tire rodhi kuti kudhemu. Pamwe anenge azvikanda amuna magaro. Kana atopinda mudhemu manje ka. Zvazvekutosiyana naye ngatitotsvake musango. Kana atopinda mudhemu akasiyana munhu. Wanei mwama ngawapinde pindei umu. Pindei musango umu. Muchimu mwandifunga kuti arimo pano kuti ataura nyaya yekuzvisungirira. Dei vamwe wapinda musango umu Hapana wapindira noumu. ngauku. Munatasha nemumiti. Angodaro azviturika diko zviutaurwa zvinhu. Tarisai nemumiti wapweremwe. Ingobvurata nyaya iyoyo yekuti arara nemuzukuru mimba imwe munobva azviturika diko namwari. Yachikarire mine nyumba imwe ka. Tipe nemashoko kwawo. Kwete zvomutaura bedzi. Munhu azvisungiri nenyaya yodaro bedzi. Handiyo nyaya baka ndipane zina. Mbuya muchataurawo mushini. Kupi? Asi utamba akero. Ngatimhanye. Asi wamona shuwa. Wabona here? Mirani, mirani, apo kunera. Baba wachipo, dakungenyi baba wachipo iwe. Wadakungenyi baba wachipo. Mirani, akunera. Iwe. Dzika. Hapana demo ere, temai muti wacho. Temai muti wacho. Ndapota baba wachipo. Baba wachipo, ndapota. Ndinyareo, ndiri pano. Ndinyareo baba wachipo. Asirai mugare. Ndiri pano hangu, ndapota ndinyareo. Chimboda kunera. Ndinyareo baba wachipo. Ndinyareo ngenyi. Handiyiwi munda Mubate, mubate. Ndiri pano hangu. Ndapota baba wachipo. Masiyana ineni. Temai muti wacho. Dzika. Ndatisiyana ineni. Tambo kunoku. Kana kutora hata Saka munditsvakire nyama. Zvisatamboyo. Siya tambo yangu ndidzike ndega ura. Siya tambo yangu ndidzike ndega. Siya tambo yangu ndidzike Bata ndega. tamboyo. Eh, ngatidzike. Ngatidzike. Ngadzike timuuraye ka. Mungoti inyaya yekuita yeye yekuti kwazi. Ngadzike timuuraye. Nditanga kuda kufa. Senyi muita kunga mwana mudiki. Ngadzike timuuraye. Nditanga kuda kufa. Senyi muchiita kunga mwana mudiki. Nditanga kuda kufa. Uya tikuuraye kuno. Handiuraye. Eh, dzika. Ngadzike timunere. Vamuna mukuru yotingotora tese kuda kuzviuraya nenyaya yodaro iyi. Unodiko baba wachipo Vaita iwe mukadzi ndiko. vaita mukadzi une Ndiyo nyaya yongozviuraya baba wachipo. Hazvisi zvinoitiwa munhu angobvura kuti kwazi wangu ngorana nemuzukuru wangu. Muzukuru wani nawani? Muzukuru wangu. Nawani? Ndewako. Wakadini kwakaimwomba? Wakaumba here imwe bambo wacho? Wakadini kwakaimwomba? Wangada tarari muzukuru wako. Nhamo dzekushaya mari. Ndingokutaurira baba wachipo, imba yaunayo imwe iyi, ungogara senyi pamwe nevamwe vanhu vakasvika pamba pako, wona hoda kuzvitulika.